Mnangagwa Confronted Mnangagwa over economic crisis. Ajipere mushe takuona kuti aiwa vakomana the ruling party vakuno confronta mutungamiri wenyika vachinomudza kuti aiwa the economy kana kuti crisis yavamo mueconomy aiwa yachizopfuura malevels anoonekwa nevanhu seari normal vachiona kuti aiwa the situation nyika yese yakatarisira pane the government but hapana zviri kuitiwa, the situation is worsening. Sanapenda mashuka anobuda nyogwa pana mudobva wasubscribe like turn on the bell like timira pana pa mzimu yanyira vachiti kudzai muti is a member of the ZANU-PF's online support network is publicly challenged President Mnangagwa to re-evaluate his leadership team, citing their incompetence as detrimental to his administration's reputation. Tukona mkomana uya anonzi kudzai muti anoenda panapa unoti aiwa mutungamiri wenyika panapa tikuona kuti vanhu vari kurana vari under him ndo vari kukonzeresa kuti crisis iritika munyika yeZimbabwe zvisvike pazviri kudai. So mutungamiri wenyika afana kuita something, saida kuvafaya kana kutsvaka vamwe kana kuona kuti ava educator kana kuti onyasa kuona kuti zviri kunyasa kuitika anyasa kuinvestigata. Noda kuti zvinhu zvatiri kuona kuti our economy kana our currency iri kudecline inhau yevanhu vari kushanda naye vari kuonekwa kuti aiwa these guys they are incompetent, these guys vari kuleka leadership skills. But tiri kuona kuti aiwa ndo zviri kukonzeresa kuti paine this detriment to our economy. Vodza mafunguro enyu munoti kudi panapa tichiona kuti aiwa mumwe whom the party anoenda against the leadership yemutungamiri wenyika achivaudza kuti aiwa nhau iyi igadziriswe immediate effect. Todza mafunguro enyu pena comment section medu, sana subscribe or like, turn on the bell icon.